Icho kwa demu ya Zimbabwe rekanditi mamukaseko matima na ese nyika mungabe kwa muri koko ndiro zoti munenge makabana chimuti chikunyana chikonzero chimuti ndeyenyu nefenyuro ndeyenyu muri ya Zimbabwe dzandakabata pasura nasi pano ndine nyaya zvakare ndadzoka muri ya Zimbabwe nechibva mukati menzimba ndiro chivezera kuti Epworth kunonzi kuma epu kana kuti kumagada pedyo ndi kwana baba gauko chiri kuitika ikoko chemukirwa ndarume zvakare ndakambouya nechepanzi pa corner store chemukuoverspill chemurume aitoita pupu kuita zvese mumablankets obva ati ndakumba kwa amai vako unowacha ikoko Isho kwadi iko zvino ndadzoka zvakare nemurume anoti iye anoitira wiwi mumablankets anapedza kudaro anotoudza vanhu kuti ndozvandoita but mukadzi wangu anofanira kunowacha nokuti ndiri baba ari kuita achida ere kana kuti idambudziko riri pari kana mukadzi zvakumunetsa ndezvekuti murume uyu kana adaro anotoudza vanhu zvinova zvakumutura njere dzake kuti murume ndogona kunge achindishandisa ari kuita achida nemhaka yei zvinhu zvinofanira kunyadzisa asi ari kutaura muvanhu hesh pakaipa ndine nyaya mhuri yeZimbabwe nyaya yandiri kutaura panapa iyi zvikabuda zvakanaka nekuda kwetime yedu ndikaitaura mhuri yeZimbabwe nyaya yandiri kutaura panapa iyi inobva kunzvimbo inonzi Sovelele kudhuze nekusanda wani maini uko mukoma KB nemhuri yeZimbabwe kune mwanasikana akagara pamba paamai vake nevaifungidzira kuti ndi baba vake akazowanika kuti ndi stepfather amai vake vakaita mwana uyu vari pano mumwe murume chikomba chakazokwanisa kuti izvo nyaya dzokunzi gomba harina mwana handikwanise ndoda kutora mwana wangu mwanasikana akaroorwa ari pakati pekuroorwa vanhu vakaona musikana uyu iye pachakanoti iye ndaiona ndichitamba nhodo nevamwe vana asi akaona vamwe vana vachimutiza vamwe vanhu vachimutiza pedyo naye vachizotaura kuti aiwa tiri kukuona uchitamba nhodo netsoko hapana kuita maminetsi pakabva pasvika gudo rikataura kuti ndasvikawo pano kunyatsorova maoko tisvikawo pana pane mutupo vanhu vese vakatiza vakutiza gudo rikashevedzera kuti kwate munhu wese ari pano asatiza pane danda raivezero ranganga riripo ndo pakaenda kunogara gudo vatezvara vanhu vababa vemukadzi wemurume uyu vakaramba vakagara chikonzero vegudo bori zvakare kwanzi rikasvika ipapo baba vanhu vakadavira gudo zvikanzi aiwa ndauya inini ndinonzi nhengi nemutupo chandavinga panapa ndechekuti mwanasikana wari panapa uyu wamunosheedza muchiti chihera wamunosheedza muchiti soko ndarwadziwa haazi soko mutupo wangu ndo mutupo wake ini ndini baba wake ndauya kuzotora mwana wangu gudo rakauya kuzotora mwana musikana mwanasikana ari pamurume zuva ranga ari mukati mekupedzisa kuitwa roora rake zvapedza kudaro mukoma KB zvakanzi izvo mwana uyu haana mbereko ari kutambudzika kuzvimba makumbo ndonya iri kumunetsa saka ndaona kuti mutomushukurudza wangu ndakutakura noenda naye akabvunzwa kuti sei raiva gudo mati makuchitakura mwana muchamutakura sei kwai rakangosvika paari mukoma KB munhu wandiri kutaura anorema makgs about 70 and above but rakamutakura kumisa pamusana kwanzi vanhu vakatarisa kunze kwevati vakaona richingori guruva kuita sege motokari riri gudo riri kuenda nemunhu rikanomusiya kumba kwaro asi nyaya iyi yakazoenda kwamambo vandine zita pano tedioroshiwiri beautiful beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down emeniwo varoya vadapiro muva iwe papa Isabel zvakazoitika mudare babapo Zimbabwe regai hold on amuya zvakabuda bata wakadara pane zvakaitika hei ndiri kuti dai tawananguwa mukoma KB taiti mambo ava vaigona kufanira kumbopinda pamhepo kuti pavakatoka nyaya iyi mambo zvii zvakaitika chazgodzi nazvo asi baba ava vakati vakupinda muyadhi kwemambo kuti vakupinda madare vakange vaine okapi yerudzi rwebaka rwavakakanda pasi ndokubva rabairira pasi zvikanzi garisari apa zvokuti vari kufungidzira kuti izvo baka iri ndo rakaita zvakazoitika mudare bambambo mune zvakaitika imomo rambai makabata pachimuti pamhondoro mukoma KB vanhu havachazivi mushure mekuonekwa kuti timu
rakuvhiya matongi vanhu vachitya. Vanhu havachazivi kuti vanhu pavakabatwa ava ndovega vakatya matongi avo here kana kuti vari kumutora nyama iyi vachipa vanhu vachidya matongi. Mukati meguta reHarare zvakare mune mukomana akawanika achivhiya imbwa. Daniel Shiwiri Binifo abatwa kudaro vari kufungidzira kuti ivo mukomana anorwara nejere, but zvavakazoona ndezvekutiso hapana njere. Mukomana uyu paakaroti wabatwa akabvatura chiropa ndokutanga kugosha kuratidza kuti ari kutya nenyaya yekuti aida kuvhara jere. Ya chakanyanya vanenge vachida kukupai nyaya, vanenge vachitsvaga nhamba dzevabatsiri, Boshongora anobatika panhamba dzinoti kudini. Ndichazopedzesera nechekubosha mukoma KB chemurandakadzi. Amai vana vanowana kurota 4 vana 4 vese hapana kana 1 akabata mwana. Vese vana ava havasi kuita pamuviri, 1 akazomanikidza kuita paviri akada kufa but akabva amuka. Iko zvinozvi paakaita pamuviri akaenda kunogara kumba kwagodobori. Godobori akati mimba ichitanga akakujamba mwedzi mumwe chete, unzai mwana uyu ndigare naye. Ichokwadi murume wake paakaita mimba akabva aendesa ikoko kuira kuti mukadzi uyu akaita 9 manzi asikagare kumba kwavo achigara kunoka kumba kwagodobori. But amai vevana ava vaisaziva kuti mwana aripi anga akavikwa. Zuva rekupona ari kumba kwagodobori ikoko akanetsa kupona kusvika godobori adhiraivha akati handi ndinotora mai vacho pane zvandoda kuti muone. Zvacho zvakazoonekwa mukoma KB ndakazvibata ndinyatsodibatira zvakanaka ndinazvo. Asi munhu ainetsa ndamai Paka. Bocha marangi. Tsunzura itinzwe. Muri yeZimbabwe ndirenye inosuwise ndirodza iri pano. Ndiri mukati mekureva mukati mekupfapfaidza. Nyaya ndiri kutaura panapa muri yeZimbabwe. Ndichazokuunzirai zvakare imwe nyaya yevanhu vakatengeserwa mufusha wemunyemba. Uri mufusha wakatozosvika pakutouraya vanhu. Kutaura kuri wata nyaya iyi yatosvika pakutozoenda kwamambo chikonzero kutori nevanhu vakafa pamusoro pekupiwa mufusha uyu. Munhu akatotumirwa samoni rekuenda kwamambo nenyaya yekuti izvo muriwo wakatengesera munhu wange wakagadzirwa wakonzera vamwe notoende parofu. Saka ndichazokuudzai kana chinge yatongwa kuti yafamba sei uye zveakopi. Asi nyaya ndoda kutaura panapa ndeyekuti pana amai vanhu vanokona kuti aiwo fomu vanhu vasikana voga pavanasikana ava pane kana 1 mwanakomana. Vasikana vese vakaroorwa ndokuenda kuvarume but vese vanasikana vakadzoka pamba vakagara kuvarume hapana akaita mimba kana kumbosvipa mate kuratidza mudu make mune chenyu. Asi kwakazoita mumwe mwanasikana 1 akaenda mukati mekufamba mukati menyika ino akambondonamatira akabuda kuti vanobatsira ndokuenda kunoroorwa. Aenda kunoroorwa kudaro mimba yaitora vakada kubata haana kumbogara amboita chinhu kana kubata pamuviri zvapo kana kubva zvako kuratidza kuti pane chinhu chamubata. Asi murume wakaramba akashingirira ndokuramba ari mukati mekufamba ndokuzonzi nemumwe munhu izvo inzwe nyaya iri panapa ndeyekuti vana wakudzibai wako haakwanisi kuti aite pamuviri chikonzero asi iye ega family yese yakatobatwa asi ari kukonzeresa zvinhu izvi ndamai vacho. Asi mbomira kunotaura mashoko uchiti ndamai vacho ndoda kukuitira zvinhu zvokuti iwewe kana uchinge waita vachabuda vega kuti amai ndo vanezvo vari kuita pazvinhu izvi. Asi zvati kutaura panapa ndezvekuti zvichanyora vakadzi venyu pasi, zvichanyora vanasikana pasi kuti ndozvanoda kuti munhu agoita uyu ndo zvichabuda mutsananguro ndo zvichaitika. Daniel Shiwiri Binifo wakachiwemba akiminiki acha adaro muri yeZimbabwe anasikana mwanakomana uyu akabva afamba nemudzimai wake mwanasikana achibva aita pamuviri asi ane shoko rakapiwa nomubatsiri zvikanzi inzwa mwanakomana inzwa mwanasikana zvanda kugadzirirai panapa ndezvekuti ndoda kumbokuvigai kumbokuchengetedzai. Ndokusaka muchinzwa kuti kune vanotenda kuna anomboita anonzi izvo mativi ekuti munhu anogona kunzi izvo ambobva pamba achinoona mativi ari kusaiti. Saka ndoda kuuchika mukadzi wako kana ndichinge ndakuuchika akangojamba mwedzi umwe chete haachafaniri kugara pamba apa kana kumbosangana nechiso chemunhu waanoziva kumba kwenyu. Ndoda kumutora agare kumba kwangu. Ndokubva ajamba musikana uyu akajamba kudaro ndobva aindisa shoko zvikanzi ndozvaitika kuno pane mwedzi waajambira zvikanzi ngauye kuno ndigare naye ndoda kugara naye kumba kwangu. Akaenda kunogara kumba kwemubatsiri kwe9 months but amai ava vaigara vachifonera mukuasha nekubvunza kuti mwana ari kupi pasina foni kana kuita sei. Mukuasha akataura shoko rokuti mudzimai wangu akasangana neshamwari dzangu dzakaenda kunze kwenyika pane zvavari kuita zvebasa. Saka ane kosi yaari kuita kana apedza ndopanodzoka neniwo murume wake kutotaura naye pafoni kutonetsa ndinogona kutaura namabhosi achona ndinopiwa pemo 2 minutes dzimwe ndingotaura naye. Saka hapana kana mashoko anoita sei andotaura naye zvikanzi alright. Mimba yakabva yarwadza mukoma KB mwanasikana ariko kuno mubatsiri wake ndokuda kunopona ndokubva zvakona zvakona. Mubatsiri akati shamwari kumurume womunhu mukadzi wako zuva rekuponera kuda kusvika wangu hatina mbugara tiendesa nyaya kuchipatara nokuti tiri kuzoita kana kuchipatara anogona kufa. Zviri kuti katinozviza ndini ndakauchika handikwanisi kuendesa munhu kuchipatara asi pane zvakuda kunetsa ndine shoko randoda kukukumbira pano enda iwewe uya kuno. Murume achibva aenda zvikanzi tiri kukumbira kuti iwewe
uende kunodana mai vako usanombofa kanovavanzira enda unodana mbuya vako uchivaudza kuti amai nguva yese iyi pane zvatakati chipamwe chibata mwana anga ari kumativi but ari kumativi ikoko nokuda kwemwedzi wakaenda uyu akaenda ade pamuviri but pazuva ranhasi atozodzorwa nhasi nenyaya yekuti akutorwadza uri pamuviri saka muri kudiwa kuti munomuona ikoko amai vachibva vaenda amai vakambotaka vachida kuramba mukoma kepi asi amai pavakaenda ipapo vachinopinzwa mumba umo mwana ari mukati mekurwara nguva yakakuteresana nemwana uyu vakabva vapfira mwana musikana uyu mate kumasiso kwake kwete mate ekutamba mate ane gararwa kuti kuti kumwanasikana sukanzi nemubatsiri amai dai murimi maifanira kuti muite sei ko mwana wenyu akakuudzai kuti imimi munoroya muchaita sei amai vaitoseka saka godobori kana kuti muprofita angari pakutsvaga nyaya yekuti amai ava kuti avahwine vanofanira kuti varohwe nechii vamborohwa nehana zvikanzi izvo pane hope dzandakarota ndezekuti ndaona mwana wenyu uyu apona but apona kudaro ndaona imimi mwana uyu achikurwisai ari mwana mucheche amai ndipo akati mwana ireye amai pakaita sengaorohwa nehana mwana achibva apona kudaro mukoma KB vanasikana ava pavakashedzwa achinzi unganai mese mutaure zvamuri kuda kuti muvengi wenyu kuda kuti aite sei vakataura nyaya yekuti mwana muvengi wedu toda kuti arware zvokutadzakana kumuka mukoma KB mukadzi uyu achingopona chete kuti kupona kuti mwana amai vachibvotaka kuenda kunguva yavo vari mumba imomo but maendero vakaita panguva mukoma KB ropa raibuda mai ava ranga rakawandisa harisi rere kuti izvi munotora kana kuti zvinhu zvese madzimai munhu aita kuyirira nemakumbo ari mumba imomo avakura sei amai avenguva KB kana sikakanganisa vanofanira kunge vari mu62 pane imwe nyaya yakaitika vanga vari mu62 years ndofunga vari kuma65 66 because pane imwe nyaya yakamboitika kumashure but amai vanga ne 62 years but ndikumashure saka vari kuma 65 66 years ndoko vari ikoko amai vachibvoteka kuenda varipo ipapo but zvakarwadza vanhu vakawanda naivo vanhu vakanga varimo amai ava vaizama kuti ivo pakatanga kubuda ropa pavari vaitora ropa iri vachiti vakapukuta nemaoko vanga vasikashandise jira kana kutora tauro vaitora maoko avo vachiita zvezvo kuti gumbo kana ranga rakuerera kuti ropa rakunosvika pasi vanobva pasi pegumbo vachikwidza kumusoro vachiita senge vari kugama ropa richiita muromo rikangoita senge ratiwandei maoko vairisa mumuromo wavo kuti vachiisa muromo vachimwa ropa riri kubuda mukati mavo zvikanzi kwakudii mwana pachake ari munhu ari kutonzwa kuti iko zvinozvi ane pain ekuratidza kuti ari kubva kumuleba aibvunza kuti mama zvamuita ndezvipi zvikanzizvo hapana chakasiyana nokuti iropa rangu hapana chinhu chinorwadza sekuti izvo ndine zvandaiti muupenyu hazviitike but zvotanga kuitika so vatanga kundibudisa ropa sezvizvi kureva kuti kundirwisa kako uri kundirwisa kaiwewe vaitobuda pachena kuti inini pachangu handina mwana anoita mwana vari mumba imomo waiwe waita mwana kuita kwangu mwana iwewe ndokuti ndichibude ropa iri kana ndikafa ziva kuti ndiwandiuraya so mubatsira akashevedzera akati iye amai matauriro avari kuita havana kumboshata zvese zvamakanga manyora pasi ndoda kuzvibvisa regai tibvise vanofanira kuti vaite munhu kwawo ndokubva agandura ropa akati amai taurai nyaya yenyu mune zvakanaka budai pachena amai vakashevedzera kuti inini baba vevana ava pandakagara navo ndikaita vana vese ava handina kana mari kana tsvakirai kuno yakaenda kumba vane vana ava nhasi uno inini vana avo vakaroorwa vana vakaita mari kurudzi kwavo ndokunoita mari ndokunoita pfuma saka ndichiti inini hapana chavanofanira kuita muupenyu hwavo inzwai rizini yacho mukoma KB pane here pairoorwa mwana amai vakasadya but vari kuti hama dzemurume wangu akafa asina kana mari yaendesa kumba kwangu saka zvasina mari yakaendesa kumba kwangu saka vana avo vakaroorwa vana avo vakaita vana rudzi rwemurume wangu ndo ruchapfuma nokuti vanasikana vachaenda kunogara nevarume vavo kumba kuno kwandira kwandirosara naye dai ndakaita mwana komana zviri nani vaindichengeta inini ndigogara nevakadzi vavo ndigoita mari dzangu ndichidya ndiri pamba saka vana ava hachizi chinhu kwandiri upenyu hwangu ndaiti mwanasikana wese haana profiti kwandiri anogona kuenda mbava saka gavaite zvavo marombi ndosaka ndakavasunga vana vamai ava vasikana vanga vari vangani 4 ende vakazvarwa vakangodaro varipo 4 right hapana angane mwana hapana akambogara aita pamuviri pacho
iye mwanasikana ndiani murume akashingirira Hey! ndokuita pamuviri paakanzi aukwanisi kuti aite mwana ari kumba kwana uchida kuti ndikakwanisa kuti ndikamuuchika akaita pamuviri unotomudzinga pamba ndoenda kuzogara naye inini kusvikira abatsirwa aita mwana ndopachazofamba chikonzero ndinenge nda kushevedzerai munhu wacho ari kukonzera kuita zvinhu izvi kusvika amai vashevedzwa vachibva vabvunzwa zvikanzizvo ndarwadziwa vakagadzirwa mukoma kepi zvokuti havana chavachaita pamwana but nhasi anogara vachitaura nyaya yekuti ndiri kurwadziwa nokuti vanasikana hamusi chinhu kwandiri asi ivo mukadzi ko pairorwa vana ava ivo amai vanga vasipo here hapana here zvavaiwana kwanzi maendiriro avaita vana vamukoma kepi vaita zviya zvekutizira zviyazvo kwaitori kumanikidza kuenda kwavo but ivo zvavanga vakasunga ndezvekuti mwanasikana hatofaniri kugara aita sei arorwa haisafanira kuenda pamurume hafaniri kuenda pamurume nokuti kumba kwandikaberekwawo inini hakuna chinhu chakaendeswa nababa vavo hei chete so mubatsiri abvunza kuti amai pupurai panyaya yenyu pawakaganurwa kakubuda kweropa ehe Vachibva vataura. ndopa vakataura nyaya yekuti hapana chakaenda kumba kwangu ndifungidze kuti ndikapinda mulebha kangani ndichibara vana ava asi baba vavo havana chavakaendesa kunyangwe jongwe chairo saka nhasi ndofumisa rudzi rwavo nhasi iye afa zvakare handisina anondishandira ndakufumisa rimwe rudzi hazviiti ngararambe vakadaro ya zvakaoma but izvozvo vakanzi izvo ndiri kukumbira kuti mushevedze mwana wenyu 1 vana ava vachakuchengetaya vana vachakuraramisa aya ende mukwasha iye anova ndiyani mukadzi akazoita kuti zvibude akatobva totengera amai vastendi akati amai hatikura sei muri amai vedu nhasi ndikanzwa kuti marwara ndifonerei ndinyorerei tsamba ndiudzei ndokuendesai kuchipatara but kuzvinoita senge vakunzwisisa asi mashoko ari kurwadza ndiye kubva kumashure kuti chokwadi here kumashure kutambura kwaise kwaita vana ava ndiwo amai ava kwairoro paravo riri kubuda mavari mushure mekuti ivo mwana apona vachirwadzisa zvekuti varatidze kuti imimi ndivanga vachikonzera kuti vana varware vaitora ropa iri vachirimwa vairimwirei ya mwana akabetserwa mwanasikana akabetserwa iye muzukuru ari kunzwa sei kachechaka hapana kana dambudziko mukoma kepi sisisoripo endi mwanai mwanasikana ya zvakaoma muri kunzwa here chikonzero chakapaka kuti amai vasunge vana vausikana kuti vasaroorwe uye vasaite vana 0713938538 0713938538 tirimo mukati machirongwa chino bhozhongora segment panational kupinda panguva ino ndiye kuti mukati menzvimbo yezhombe muri yezimbabwe mune chiitiko chakaitika chinorwadza chekuti kune mwanakomana anga achigara ari pamba pavo kudaro pane zvakaitika zvokuti izvo abereki vake vakafa kudhara iye akasara ari pamba but asati ari pamba vane imba yavakambenge vachishandisa achiti imba iyi haiko zvinozvi yakavakwa nemavakiro nemapurani akudhara saka pana pandoita sei kuti ndiite sei regai ndimboputsa imba iyi ari mukati mekuputsa imba koma KP nemuri yezimbabwe achibva adonherwa nemudhuri weimba yavaka achibva tofira ipapo ari mukati mekuputsa imba yakanga imba yaimboshandisirwa nevabereki vake achibva adonherwa neimba iyi achibva tofira ipapo nematambudziko mwanakomana uyu ndiye asara ari pamba vabereka vachisipo zvikanzi regai kandivandudze musha imba yakudhara yakavakwa zvakare ndibvise zvidhina kana chizokuti akakuvaka imwe imba ndovaka imwe imba ari mukati mekuputi mudhuri wakakura pai ndofunga mukati mekuugumura wakabva wangouya mudhuri wese wakadaro ndokubva wamudonhera zvakaoma izhombe hei muri yezimbabwe inzwai munzwe zvakaitika kuzhombe inzwai munzwe zvakaitika kakubocha kwamarange munoti kudiniko kubudikidza nenyaya dzatsudzura nababa Isabel right tinoziva mai ari munhu asingade chakaipa pavana vake anovarwira but amai ava vandishamisa vane utsinye pavana vavo ndinonzi Prince Tapera pabudiriro 1 chokwadi ungati iwewe ndasunga mwana kuti asarorwe ndasunga mwana kuti asaiteka mwana nokuda kwekuti baba vavo hapana chavakabvisa kakumba kwavo nai baba Isabel even kana ndikafa nhasi inini ndisina kakupedza kakuroora vana vangu havakwanisireka kunoroora havakwanisire kunobvisa roora vana vangu vanokwanisa kuti vanotoenda vakamirira chinzvimbo chababa vangu ndine kwandakatoenda ndichinzi mukwasha asvika kwandisina kuroorwa kumusha kwakaberekwa mai vangu ndichitonzi ini ndiri mukwasha kureva kuti pakasiyira baba vangu ndinofanira kuti ndipedzese kureva kuti vanasikana kuroorwa kwavo vaitozokwanisa zvakare kumira vachiti varume vavo vachinokavhira pakasiyira baba vavo but amai kana vaita utsinye hwekuti vana ava vasaroorwe vaida kuti zviite se ko ivowo amai ava dai vakaitwawo izvozvo kumusha kwakaberekwa mai vavo vaitwa sei nai
ya zvino zvinotaurwa munogara pasi motaurana kuti handisi kufara nokuti baba venyu havana kuita sei, havana kana kubvisa sendi. Ndiri kudaka kuti vanoita sei, vanoroora. Mokwanisa kakuudza vehukama vosimudzira nyaya yosvika kwainofanira kusvika. Vanokwanisa kakubvisa roora yobviswa pane kuti musunge vana kuti varege kuroorwa. Baba Isabel wagwatika ndengo atanga kutaura kuti tinoti pasine mhirizhonga. Ichokwadi. Asi amai vanoda mucheka. Handifunga kuti mucheka wedu wemucheka. Aiwa. Wembama. Aiwa. Go back to sender. Chimwe nechimwe chikachidzokerekwa chakapa. Right. Endi vakarohwa go back to sender chokwadi nemubatsiri. Zviri pachena mngoma kebe. Saka izvozvi amai ava akunzwa sei? Izvozvi vatorera vanhu mutori right. Chavakaita chete kungosvika panguva yekuti vakuita sekunonzi vakushungurudzika nekuti nguva yachona ivo pachavo vaitozikana kunzi vakatomira kuenda panguva. But panguva iyi yanga iripo. Pari zvino amai ava varikutogara vachitoshanyirwa nemukwasha nemwana wavo nokuti mubatsiri akati hatizi kuda kuti vatambudzike but toda kuvaratidza chokwadi maererano nezvakavaita kuti vakwanise kusunungura nevamwe vana vese, but ivo vanogara vachingoti zvamakaita makandirwadzisa chikonzero maifanira kuti mutambure. Alright, asi vakazvibvuma hava amai vakabvuma kuti vana ndovasunungura. Havasati vabvuma kuti ndiri kuvasunungura, vari kungoti ai hongu makundichengeta but makandirwadzisa zvandaida zvisiriso. Mubatsiri ngaaramba akasvika chepakati. Kusvikira vabvuma kusunungura vana. Ndiri kukumbira kuti vane moyo munyoro vakwanise kumira chikonzero yakati rebei mbijana, asi ndiro zati ndoipesa ndichazama kutaura nenzira ndirotaura nayo kuti nyaya igosvika kwamuri mugoinzwisa kuti nyaya yakamira kuita sei. Muri yeZimbabwe nyaya ndiri kutaura panapa ndoda kuti mugonzwisisa nyaya yandiri kutaura yakaitika kunzvimbo inonzi kusovelele, kunzvimbo kudhuze neinonzi Sanda One Mine kuri kumberengwa ndo kwakaitika nyaya iyi. Kumberengwa nyaya yakaitika ndiye kuti pana amai vakaroorwa vakagara nemurume wavo, vagara nemurume wavo vakaita imba yavo mune zvakanaka, ndobva vagara nemurume wavo, vaigara nemurume wavo. Murume wavo uyu akaramba aripo but amai ava vakasiyana nemurume uyu, ndokubva vaenda nemwanasikana uyu, kureva kuti mwanasikana uyu akazorarama achigara naamai vake nababa vake zvaiziva kuti ndio baba vake. Ararama achigara naamai vake, amai vake vakazosiyana nababa ndokubva aenda kunogara kumba kwa amai vake na amai vake, kureva kuti baba vake vanga vakugara kune imwe nzvimbo, iye achigara naamai vake. Achigara naamai vake kudaro, amai vakararama kusvikira vafa kudaro. Mwana uyo akabva adzokera kumba kwa baba vake kunovati baba amai vakafa, imi ndinoziva ndimichi ndimi baba vangu. Ende hazvina kushanda kuti kana amai vakafa uchigara naamai unombopota uchienda kumba kwa baba vako. Zvadaro mhuri yeZimbabwe musikana uyu akasvika panguva yekuti akuchiroorwa, ndokubva aroorwa ndokubva aenda kumurume. Aenda kumurume akagara mune zvakanaka, murume wake akachajwa mombe dzinokwana kuita 4, ndokubva abvisa mombe 3. Abvisa mombe 3 muroora uyu angasina kugara kwakanaka, gara chiziba kumbo zvimbwira senga nemaoko achimbwira senge munhu udirwa nemudzimo. Kwakasara mombe 1 kuakwasha. Mukwasha achibva anzi nevabereki vake, wona zviri kuita mukadzi wako, marwariro ari kuita tinogona kungonyadziswa, enda unopedzesa rooro rekwana tezvara vako. Vatezvara vakangonzwa vakushevedzwa kunzi tiri kukumbira kuti kune mombe yakasara patakaroora, saka itai kuti tibhadhire mari iyi. Mwana uyu achibva akushevedzwa iye nevabereki vake vanova ndio baba vanoziva ndio baba vangu, vakafa amai vake vari vapenyu achizikana kuti ndio baba vake. Vakatogara zvezvo kunzi varume vake vaenda kunotina mombe iyayi. Apa panga pasisina nyaya yekuungana kwevanhu vakawanda, chikonzero munhu akaroorwa kudhara, vanhu vangoyaziva kuzopedzisa mombe. Vakagara pamba patezvara vake kuti mombe iende, vakagara ipapo. Mukadzi uyu akagara ikudaiwo, akagara akangoona vamwe vakadzi vanga vari pedyo naye vachitaramuka kubva paari, vachitiza paari. Havana kuziva kuti chichaitika, but vamwe vaimuudza kuti iwe tanga tichiona apa uchiita senge munhu ari kutamba nhodo, but nhodo idzi uri kudzitamba netsoko. Zvikanzi inini ndiri kuona 1 ndiine vamwe vanhu, zvikanzi no isusu ndio zvatiri kuona. Vachibva vagara pasi, hapana kuita nguva yakareba, vachibva vaona gudo richipinda muyadhi. Vanhu vakanga vari payadhi vachibva vatiza. Vatezvara vemusikana uyu ndigodobori, vakura makore avo
awanda zvezvo kuti kunyange kwayanyuka kuti vatize avachakwanisi kutiza vakaramba vakagara. Gudo rakabva rashivedzera kuti ndiri kukumbira kuti vese vari kutiza musatize, ndokubva rarova maoko richifamba nemaviri richisvikewo richishedzera nemutupo. Vanhu vese vakanga varipo vakabva vaenda kunomira kuseri kwani kwasekuru ava. Saka panzvimbo iyi pane danda riripo rekuti kana vanhu vachida kuveza vanoenda kunoveza vari padanda ipapo. Ndo parakapotereka richienda padanda iroro, ndo parakanogara. Ragara zvikanzi ini ndasvika panapa ndinonzi Nengi nemutupo. Richibva rataura first name, senemo nekwarabva. Rakagara ipapo, makumbo ekumbera mukamavhura anoita senge kuti ndidzo hapwa. Makabuda chikwama chakanga chiripo. Chikwama ichocho muchibva mabudiswa mafotos angari muchikwama. Zvikanzi ndinonzi Nengi, ndauya panapa nenyaya yekuti mwana wamuri kuti mwana wenyu ahazi mwana wenyu. Mutupo wokuti Nengi wamuri kumushevedza hausi mutupo wake. Mutupo wake mutupo wangu inini. Ini ndinobva kwakati nenzvimbo yakati kwa mambo Nengi. Asi vanhu mukatarisa mambo wavo mumwe chete mumberengwa. Mambo wekune munhu ari kuti kwabva Gudo ari kuti mwana wangu, na mambo wababa vakakura vachigara nemwana, mambo mumwe chete. Zvikanzi saka imimi zvamauya panapa madiri ekushandisa nzira yekuuya munhu ari mhuka. Zvikanzi ndo nzira yandaita sei yandauya naro. Saka muchikwama ichi makabva mabudiswa piki rababa vari kuzviti ndine muridzi wemwana nepiki raamai vemwana. Asi piki iri parakabudiswa rakabuda richiratidza kuti baba ava naamai vemwana ava vaitori mugomo. Ende baba ava vakabuda vakasimudza mwana ari mucheche achiri mudiki, vakasimudza mudenga. Zvikanzi mukatarisa papiki iri akabata mwana uyu ndini muridzi wemwana. Uyo ari pasaidi uyo kamwana akabatwa ndiye mwanasikana nhasi ari kuroorwa uyo wamuti muroora wenyu. Avo mai avo haaziri here wamuri kuti ndiye mukadzi wenyu, amai vemwana uyu. Zvikanzi ndizvo igudo riri kutaura mukoma KB. Gudo kutotaura nevanhu. Gudo kutaura nyaya yendiri kutaura inotsinyirwa namambo akazoenda kunotonga nyaya ishi. Wekumberengwa zita ramambo panapa ndinaro. Rinzwai Zimbabwe. Nyaya yekutaura kaika ndeye kumberengwa kudhuze nekwaMataga variko ikoko. Ndiri kuda vanoziva nzvimbo iyi tiwirirane uyezve kuti mambo vazobudawo vachitaura nenyaya yekuti mambo vakatonga nyaya iyi havana kuzoipedza pane paikasarira. Inzwai mhuri yeZimbabwe vakaungana kudaro. Zvikanzi ndiri kuona mwana wangu akutotanga kuchema kureva kuti ari kushungurudzwa. Saka right kusvika kwandaita panapa inini mwana wangu handisi kusiya, ndakuenda naye. Mwana uyu mukoma KB kana ndisingakanganisi makgs ake it's 70 zvichienda kumberi kureva kuti munhu mukuru ane mutumi mukuru. Gudo rakafamba nemakumi 3 kuenda pedyo nemwana. Zvikanzi usatiza uri mwana wangu. Ndobva ramubata rakafamba nemakumi 3 ndokumubata nekurukuru rumwe chete ndokumisa pamusana. Zvikanzi handini vanotevera ndokubuda negedhi. Shoko rakabuda mukoma KB apa nderekuti dhasikena kuti guruva rakabuda vanhu vaiti inenge mota riri Gudo. Ndazenge ndakutaura nemwanasikana anove ndiye akaitwa zvinhu izvi nenyaya yekuti upenyu hwakurarama manje haachaunzwisisi. Raenda naye kwaakanosvikwa achiendeswa ndine zita reko. Ndobva asvika ikoko anoti akapepuka ari mumba. Apepuka ari mumba vanhu vaiona imomo maziviro anoita akatarisa piki rake ndo vanhu vaiona ari mumba. Anoti ndakataka kuchema ndichiti veduwe kwakuno kwandauya ndekupi ndikukumbira ukana kunyange iri mari yamuri kuda kumba kwangu kwandabva inini ndasiya mari pakati nepakati musandiuraye. Vanhu vakanga varipo zvikanzi hakuna anokuuraya. Baba iwo achibva vatiso ndini baba vako ari mumba imomo achibva buditsirwa zvakari mapiki aya ambobuditswa negudo aya. Zvikanzi uri kuvaona here apa ndiwo uri mudiki ava vasiriwo mai vako here. Zvikanzi ndini baba vako. Vachibva vabuda naye panze vachibva vamugarisa makumbo akatandavara ndobva vatora bute vamuise pasi pemakumbo ndobva vaisa bute muhembe vakamutarisa. Vakamutarisa kudaro nguva iyo anobva ati ndakabva ndakangana zvese kuti kune kwandabva ndamboberekwa negudo ndikasvika panapa. Zvikanzi inzwa nyaya iripo ndeyekuti iwewe kwawanga uchigara uko usacheme zvako uchadzokera zvako ikoko but hakudziriko kumba kwako ndepanapa. Mwanasikana akazoregerwa achibva adzokera kumurume wake nanatezvara vake vachibva kutenzera mashuku ekuti mukadzi isu hatikwanisi kugara newe, hatikwanisi kugara nemunhu anokwanisa kutamba nemakudu sezvo ukaitwa zvezvo, tichagara neisewe
chagarani wesei zimwe dzengu watiri mumba unoya uchitorwa kana kuti vanenge vakuita zvaoda pamusoro kwauri nokuti vari kuti hausi mwana wedu. Baba vake vaiona ndo vakakura vachimuchengeta ndokubva vaenda kwa mambo ndokunoisa ripoti kwa mambo zvikanzi kune munhu ari kutora mwana wangu achiti mwana wake uyezve mwana uyu ane mudzimu uri kubuda paari achiti ndi mbuya vake asi mbuya vari kubuda pamwana uyu havasi mai vangu kureva kuti munhu iye ndiye ane mudzimu uri kubuda pamwana. Nyaya ndokuendeswa kwa mambo. Nyaya yaendeswa kwa mambo mukoma KB mutupu wemurume uyu mwana uyu sikana uyu anova ndiye akaberekwa negudo ndiye akatumirwa Samoni namambo nokuti baba vake vakati izvo mwana uyu akatakurwa akaenda ndikuzivi asi ndiye adzoka achitaura kuti kwandaenda uku baba ndo kunaona kuti baba vangu kwa imimi baba kugara kwese kwandaita uku semanga musikandudze asi pana tete wa baba vakakura chimuchengeta vakataura nyaya kuti mwana achitaura nyaya achiti taizviziva but taiziva kuti hakuna zvandiri kuita akatanga kupopota achitukana nani navatete vababa vakagara vachikura naye kuti naitete kana maizviziva imimi kutambura kwese kwandiri kuita handina mbereko ndinozvima makubo muchinzwa chikaranga manga musingatauri sei kuti handiswe pano achivabvunza zvikanzi Samoni chibva mwana uyu achibva asungwa namambo. Mwana asungwa namambo mukoma KB asungwa akabvanzira mambo mwanasikana usatya zvako kusungwa kwandakuita hausiriwo wandiri kutonga asi ndakusungira kuti iwewe une tsamba yawakauya nayo uchinzena unopa baba uri kugara nawo vazvizive kuti iwewe hausi mwana wako uri mwana wangu saka iwewe ndio unoziva kwakabva tsamba. Saka ndakusunga kuti iwewe ndichakupa mupurisa wangu uchaenda naye kuvanhu vakakupa tsamba vachiti ndiwana baba vako ndinovada kudare ndokubva aenda nemupurisa wamambo. Asvika ikoko vakaita 2 days variko zvikanzi hazvina kushata inini handisi kuramba kuti ndiende newe ndichaenda newe vachibva varara vachibva vazoenda mwanasikana kuti achifamba nemunhu kuti baba vake vakasvika pageti rokupinda padare ramambo rekuti vakupinda mudare ramambo baba vakanga vaine okapi muhomwe vachibva vaburitsa okapi muhomwe ndobva vari rovera pasi pavakarirovera pasi harina kurovera nedumbu rakasvika chinobayira ichi nekumurume kwaro ndokubva kwese kunocheka kwekwe kuchibva kwanyura pasi zvikanzi risiye riri pageti pavo ndobva vapinda mukati. Vapinda mukati vakunzi izvo ndiri kukumbira akaripota nyaya yasimuka taure anova ndiye akakura achichengeta mwana uyoyo kunzi taura nyaya yako iwewe wati kune munhu ari kutora mwana wako achikuti mwana wake asi wakura uchichengeta iwo. Ndobva asimuka akati inini handisazvikana zvandira kutaura asi mwana wangu ari kubudirwa uyezve kune munhu ari kuti mwana wangu mwana wake asi chiri kundishamisa ndechekuti pamba pangu mwana wangu ari mukati mekuroorwa ndichipiwa pfuma yemwana wangu pakasvika gudo rikatotaura kuti ndonzi nhengi gudo ndo rakatakura mwana akaenda naye ende mwana paakaenda achidzoka akadzoka aine tsamba yekuti munhu ari kuti mwana uyu mwana wangu munhu iyeye ndiye wandasungisa pano mambo kuti muite sei mutonge. Vachipedza kudaro kukutaura mashoko iwawo mambo vakangoti ehe right ndobva vanyarara mambo nemakurukota ake vese ndobva varara. Zimbabwe regai ndikuudzei nyaya yandiri kutaura kune vanoti bhozho anotaura manyepo ndinoda kuti tifambe tese nenyaya iyi nokuti kana zvichibvira ndichafambira mambo iwo pachavo kubva pavakatoroka nyaya iyi vauye pamhepo vachitaura mwanasikana wacho akatakurwa negudo ouya pamhepo zvakare achitaura nyaya iyi jinda ramambo rakatumwa kuenda kunosunga vanhu rouya pamhepo iwo baba zvakare vakatorerwa mwana uyu negudo ouya pamhepo totisanganisa hatirevi manyepo nyaya ndiri kutaura izvi mambo nemachinda ake vakarara vari kufungidzira kuti kunokwana kuita 1 hour vanhu vese vanga vari mudare vakati hatina chatinogona kuita muno kana mambo vasati vaita sei vasati vamuka. Mambo inzwai Zimbabwe ndikuzivisai mashoko akataurwa namambo pavakamuka. Mambo vakati ya kana nyaya yakadai soi aiwa endai kumatene kana kuenda kuna muprofita anonzi nhengi akataurwa nezita muprofita akaita mbiri anotori nechekereke hombe iri munyika yeZimbabwe akanzi kana kuenda ikoko ndikwakataurwa nevamwe asi vakati kana maenda kumadna tozotaura tese ndokubva vatonzi budai. Kubva ipapo nyaya ina kutongwa zvakare yakasara iri ipapo. Mwanasikana paakadzokera kumba kuna baba munin'ina wababa vake anogara padhuze nekwaakaroorwa baba vake vari kwekoko achibvanzi nemurume wake hatikwanisi kugara nemunhu anogona kuya chisurwa nemakudo. Vachikopedza kutaura mashoko iwawo vakationa ngoro ichitotinhwa yatosvika kugedhi
yakanetsa vanhu kuti vazive kuti baba vemwana uyu na baba munini vake maconnection ekuti vazive kuti mwana adzingwa pamba iri papi. Mwana achibva atorwa akateswa mungoro na baba munini achibva atoenda aenda mukoma KB kuna baba vake zvikanzi ndakutora mwanangu kutora kwada kuita uku ndataura ungagare musango unoda basa unoda kuita sei. Mwana achibvanzwa kuenda kubasa achibva atsvagirwa basa ndokubva anoita manager pabasa pamwe paisevenza akakwanisa kuvakira baba vake imba imazengi iri pamba ipapo. But then oro shiwiri binifo haki oro wiri binifo totsudzurere mwanasikana uyu mukoma KB ahana chaari kuita, ahana murume, ahana mbereko, zvaari kurota zvakare zvichibva kumashure. Asi yakambobatsirwa kunzi auye pamba, ahana chaari kuita. Chinova chinhu chaari kuchema kuti vedu we kana panoda kundibatsira wangu ndakaenda kumba kwedu but hakuna zviri kubuda. Achiri kushanda mukoma KB but pane pamwe pakanonoka kuenda ine mbeu akashemedzerwa kunziwo kana wanonoka kuenda mbeu kuno uchava netsoka. Unoya uchifamba netsoka. Ari kushungurudzwa ere na baba. Matauriro akanoti ndiri kushungurudzwa. Wangu ndakatorwa but mararamiro andiri kuita ndiri kushungurudzwa. Zvandinorota nezvandinoona handitenderwi kudanana nemunhu. Ko murume aida kumurora uya. Akaroorwa asi kukumba kwa baba ava. Ndo pfungwa dzaiti iye kana inini vaisada kuti ndiroorwe ndiri kumba kusiri kwa vanoti ndokumba kwedu but pandakauya kumba kwedu ndinofanira kuita zvinoonekwa here but zvingori wesi. Ari kurambidzwa kudanana nemukoma. Hana avatomudi haatoonekwe sechinhu ende ari kuti ikoko akatooneka zvakare kune vamwe vanasikana havana kumbogara vaziva chinonzi mimba. Saka ari kuti ndiani aunza nyaya pa ndiye mwanasikana pashake mukoma KB ndosaka ndichiti atori nesimba rekuti chero makada kuti nditaure ndinotaura nekuti hapana kusiri kufa handisi kurarama neupenyu. Baba Isabel pane message yauya pano iri kubva kuna mapipi padombo shava showground. Bozho uchenjere kurarawo usati wafambira nyaya idzi. Mainzwa ka message kuti kudaro isu takatumwa kubatsira nyika plus isu tinofamba tiri mudenero shika right tinofamba tiri mudenero mberengwa imi kuzouya gudo ikanyemba na bozho zvakaoma chokwadi ndinonzi kuda kwashe takure ndiri kuguruve kunonzi ku Daisy Village takachibata chimuti kuti dzvi Papa Isabel. Yei mukoma KB kana vanhu vakasununguka kuti vazive dasi kunyeba tinogona kutovapa nekwa mambo right kuti ndimambani miraiti mbotengesa. Alright. Tina mukoma George vari mu studio kuna makumbo matatu kusvika kumubata ne1 hand kumuisa kumusana uyezve pakabuda chikwama chakabuda zvakari muhapwa zvegumbo rekumberi ndo makabuda chikwama chakabuda iwo mapiki avakaratidza kuti munhu uyu ndo baba vemwana uyezve honai pikiri rinini baba vemwana ndakamira nemukadzi uyu mwana uyu ari mudiki but vari mugomo. Saka gudo mushonga wakatumwa kunotora mwana. Ndofunga ndo maitirwa zvemukoma KB. Sei mambo nemachinda vakazorara vari mudare pakutongwa kwenyaya iyi kuita hope mukoma KB nanhasi ipapo pakanzi madhene hapana chakazoitwa futi. Madhene ati aitwa here asati aitwa ya pakaipa regai tinzwe kuti vamwe vanoti kudini wekubocha marange. Ichokwadi muri yeZimbabwe 0714 204 235 0714 204 235 071 03 00641 nemwe inoti 0710 300 641 0710 300 641 kana 0714 204 235 0714 204 235 0710 300 641 ndinovimba ndidzo namba ungana ndoro vavimbisa kuti vachauya pachimuti pa National FM radio musi wechina vozopindura nyaya dziri kuitika kuzvikoro. Ichokwadi baba vandoro kana vakauya mukoma KB vatanga tibatsira nokuti mukufamba nomukutendera ndiri kuona sokuti nini kota kana kuti hafu yevana vari kunyora vanogona kunge vasina kutonyora gore rino. Ichokwadi vakagara kumba vachinzi vanobhadhara school fees kana kuti kune zvikaranga zviriko vakawanda baba ndoro dai vauya handizivi kuti vachazoita sei kana zvikabuda chiri chokwadi chokuti kune vana vasina kunyora rodarika here gore vasina kunyora. Hey!
pane muterere atotibata pano achiti pane chikoro chiri ku unity A kuchitungwiza atoona vana vachibuda muchikoro imomo vachishima misodzi vachichema kuvabvunza zvikanzi tadzingwa zvikanzi hamusi kukwanisaka kunyora mazamanishoni nokuti vabereki venyu havanaka kubhadhara school fees. Yes, saka zvinoenda kupe mukoma kebi tatofonera kababa taungana ndoro zvikanzi titotumira kavanhu ikoko ku unity A kuchitungwiza kuitira kuti vafambire nyaya dzacho asi hakusi ku unity A chete nyika yese panoitwa sei baba Isabel? Kana kuri kuti vauya mangwana mukoma kebi muswethese ndoda kuti vabvunzisise kune nyaya dzakaitika dzakawanda dziri kuitika zvakare muzvikoro muri kurwariwa muzvikoro mukuita nyaya dzinenge satanism vamwe vana vari kubviswa pachikoro vachinzi vachakwanisa kudzidza pano asi vana vazvo vanozoita vamwe vacho vanozorwara vachitaura mazita emamwe maticha ari pachikoro asi nyaya iri kunetsa ndeyekuti vana ava vakanoudza vabereki mahedmaster vakuru vezvikoro vakabvunzwa vanoramba kuti pachikoro hapana zvinhu zvakadaro ende vanhu vakuru vepachikoro havazokwanisa kutora simba rokuti vambotsvega kuti chiri kuitika pachikoro chii zvikoro zvese zvazogadziriswa kana kuti zvazombomira zvichinzi vana vari kurwara zviri kutozogadziriswa nenyaya yekuti vabereki vapinde pachikoro zvemutsimba ko vabereki vakasakasira kuziva vana vopera kufa here vopera kurwara here sei mahedmaster vakuru vezvikoro vachiramba kubatsira pazvikoro zvavo zvinosati zvaenderera kumberi. Chengetai vandoro vakauya tozovabvunza vakwanisika kutipindura panyaya iyi kusanganisira nyaya yechikafu chiri kupiwa kavana kuchikoro vabereki vakutobhadhira mari yezvikafu. Tinotenda kanyemba ndiudzirawo kabhozho kuti adedzere nhamba slow tapota tatambura nekushaya kambereko kubudikidza neicho right chamataura ka ndechekupi zviya chekubocha 0714 204 235 0714 204 235 0714 204 235 ndinovimba ndizo namba dzacho. Namba dzekufona muri yeZimbabwe dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndinovimba kuti ndidzo namba dzacho. Vangave vana veZimbabwe utungamiri wapamusoro vanenge vakateerera nepenyuro vana mukati mekufamba nechibote regai nditaure nechitizo